Nai Shakira. Nai Shakira. Shakira. Ndikone trozve chispika changu chipaka. Sorry guys. Aiwa isi wigi yeonda isiri yoi. Aisi wigi yeonde. Ndimo wigi wo zvangu yanangopfeka. Sorry guys. Ndikuda kuconnecta apa. Ndikuda kuconnecta speaker. Wigi ndangopfeka wo zvangu kuti museke guys. Alexa. Mirai. Wigi guys, wigi. Ai mtisiye zvangu ndangofiti museke wedwe. Ngoti museke wigi. Tase wigi. Wigi ndakaipiwa Mbasera patemu. Saka ndokutoipfekera pa live. Ndakaipiwa Mbasera patemu wigi. Saka ngatingopfeka wigi takanyarara. Mbasera patemu. Nice wigi bitches. Aiwa wigi ripo guys. Kana wigi ripo guys. Ndakaipiwa Mbasera patemu wigi. Mbasera saka ndoipfekera pika saipfekera pa live. Handikaipfekika ndichipamba murodi. Saka ndotofanwa kuipfekera pano. Ndo wakaipiwa saka ndotofanwa kuipfekera pano ndozoipfekera pi murodi haiti kuti ndingaenda nekuru. Ndoipfekera pa live kuti kuti vanhu vaone content. Kuiyoka content. Hanzi zikuwadarire kufilter. Filter takungouya men to men guys. Takutongoya tiri vana manzuma kudai. Fair. Zvivindi. Kokutyei unotongobuda fair sezvauri mai mwana. Apa ukati mamwe mafoni guys anonyatsa kukushatisa munhu imwe fonika inenge ine kamera yekuti inobva yaita kukushatisa iyo foni yacho. Saka takaenda ndikoko. Alexa, switch on Bluetooth. Searching. Takaenda. Kai yakanaka wigi. Wigi yakanaka yoyi masichiko mazikeuza yakunge chia meno zvaingori so. Meno zvaingori. Men to many, baita many to many. Sesi wakafanana na baba wao kudai guys. Aisiri wigi yeondo. Sesi wakafanana na baba wao kudai so guys. This time tishuda kupedzerana. Kusatwa ndidera uzati nogona ngorumwa ngoti nogona ngokuruma. Ukatondidera zati nogona ngoti Nogona kuti ngokuruma. Mira tikumboda kuti kuconnect guys uko. Hi Irene Kosa, how are you? They are both okay. How are you, dear? Searching. And the screen is pasina filter. Those are TV. This is me. Real me. No filter. Nothing. But yenya ina multiphone. Inayo hii. Hanzi ida. Kwa waka nakawa. Ko filter inozo editor. Kayo editor yudini.
hanzi futi ndokanganisa tinotoda kutobuda tiri live and direct takatodai tiri isusu cheko macomrade magandanga tisuka macomrade acho magandanga guys macomrade magandanga tinotobuda takadai man to man. Yes, no, how are you? Tichitotarzana hanzi kuti ana aiwa maiki tinadzo maiki. I don't see anything to connect. Check the device you'd like to use and make sure Bluetooth is turned on. To set up a new device, go to your Alexa app. Hanzi, that's why my sister is never. Pano todava nezvivindi panyaya life these days. Nenyaya kuti filter god. Pano todava nezvivindi sesu kudai macomrade takabva kuhondo. Guys, macomrade takabva kuhondo. Pano todai susu tinotonyatsa kuzobuda manje fair. Kwete zvefilter zvekuti filter vanhu tainyeperana nemafilter chiyakuna totouya yeke. Yaita. Good. Ndatambira chimboconnect. Saka zvakukwanisa kuti munhu akataura kuvolume inokwandi. Good. Ndanetsekana kuti volume phone. Ndabva disconnect. Kweri kumbobvireko. Asi waona kuti kuri can't connect. Why? Connected. Isazotisa. Alexa, some volume to take. Right. Kondaiti muri yellow bobo kai. Ndiri yellow bonini. Ndiri yellow boni. Asingoti kamera sikenzo butsa yellow boni. Ndiri yellow boni. Haiwa kuve yellow boni, ndiri yellow boni. Ndiri yellow boni. Kamera iri kuramba zvainyatsa kubudisa phone but ndiri yellow boni. Kwete zvakanyanyisa kakote yellow boni ndakanyanyisa ndiri pakati nepakati. Ndiri mutamba shava. Ndiri pakati nepakati. I don't see anything to connect. Check the device you'd like to use and make sure Bluetooth is turned on. To set up a new device, go to your Alexa app. Connect it to Galaxy Note 20 Ultra 5G. Yes. Now that you're paired, next time just say, connect my phone. Now connect it to Galaxy Note 20 Ultra 5G. Okay, we heard you. Right. Saka andisi yellow bone zvekunyanyisa ndiri pakati nepakati ini ndinoita yellow bone kana ndichizora mafuta angu paya ndoita yellow bone saka ndisingazori mazana ndakamira because kubva pandakabva kuAfrica naimbo tindidzokere back to original settings handimaona saka ndakadzokera back to original settings now ndakutanga ndine kamwe kakongoshenga anga ndaibika ndine kamwe kakongoshenga mafuta angu ndaibika pane tona yandakagadzira ndaiisa patrial ndakatanga kushandisa nezuro neka face cream kachona andika ne oil yacho handi saka muri kuona ndiri kutanga kuti ndakazvigadzira nezuro handika manheru saka ndichatanga kutoshandisa ndakashandisa nezuro manheru chete saka ndotanga kushandisa iko zvino muzondionerawo paafter 2 weeks or so kuti skin yangu inenge yaita sei ndakazvigadzira nezuro saka ndisandazvibudisa pamarket because ndichiri kuishandisa pandiri I'm just using it on me zviri patrial zviri patrial kwanzi kuti murume kana budza wani chiko chinita murume kuti ndione kuti zvino inofamba sei but it's a very good ka face cream kadiki kandagadzira so ne serum yachona ne uyu ne toner yacho Pressure cooker yaputi. ni ndo inokuputika ni andi kutoita pressure yacho inonzi pressure cooker inobika ne pressure ndosaka musingashandisi makore musingaishandisi because mimi mchichika kwa pressure cooker iningiri right. Saka guys maswera sei hanzi tione gadzira ndaiwa ndakatoita ndakatoita saka mirai tione kuti zvichafamba sei mirani ndakudza ndichakuisira picture ndichakutorera picture ndoisaka video ndotadza muona mozoonawo kuti how far muzondiudza kana mukaona ndatotsva totochibvisa pamarket tokudza kuti chichiswera pamarket ndatotsva muri kuona ndichitokudzai but ndakatanga kuchishandisa nezuro manheru ka 1 chete saka ndiri kufamba nacho ndipei 2 weeks chete ndichakutadzai kamafuta kachona netona yachona ndakazvigadzira nesuro right naiwe dhaniko sache mubvunze kwayaiputiki naimutonyadzisa kundibvunza zvakadaro palive twaipita kwaiputiki iyo chinzi pressure cooker kana ndimi wapa ndiri kubika masondo kwanzira baba yaya nhasi Friday ndilowo masondo ndikati zviro masondo rega ndiroverere ndise mupressure cooker ndibikire baba vaya masondo saka ndine munhu wandinaye panapa guys handitika anoda kutaura nyaya yake asi satatanga kupinza munhu uyu panyaya yake apa guys handitika nezuro ndakataura nyaya yemukomana uyanonzani Carlos handiti yaCarlos nezuro nyaya yaCarlos yataitaura nezuro yavedu weisa ndamanya kuenda kwaappointment nemasu ndakazodzoka late mufunge kwakazara kudai ndabvako ndadai zvakaoma
handiti mashona. Saka ndakazonoka kuti ndichadzoka nezuva ndakatadza because ndakadzoka late. Ndakudzoka late dzanga dzava nguva dzekubika nditi. Saka takataura nyaya yaCarlos guys handitika. Saka ndikati tikukumbirawo wheelchair guys handiti. Tikukumbirawo wheelchair. Anatombowana kana nguva yekuti nditarise kuti mawheelchair ari kuita mari. But I think sema diaries we can all check kuti kudiscam South Africa kudiscam wheelchair iri kuita mari kuSA guys. Let's help a brother anditika. Let's help a brother anditi. Kutonga takataura ndekwamwari ka guys. Ndekwamwari. Iwe shamwa tutaura nyaya yefilter tatofura pairi panyaya yefilter tatofura patata tatofura zvefilter tatotaura tikuita man to man. Filter yeko yarotuza. Tongobuda takadaro zvati tungotlay stream a comrade. Tumaganda togotlay kubuda tichingori zvatiri kudai. Filter yekuita seko. Filter yacho tikanganisa filter totoda iyo man to man. Filter usadzoke, don't come back filter. We want you man to man. We want to deal with each other like this, man to man. Yeah. So tongoda kuti guys ndikukumbirawo ka guys. I am humbling myself before you guys. Tikukumbirawo kuti tite wheelchair iyi. Andizoti pane munhu anogona kuchekerawo here kuti wheelchair iri kuita mari. Andimona ku discam ndokwandowanza kuona ma wheelchair. Ndokumbirawo munhu ari kuSA yangoti wangu amanya dongoro kuti ma wheelchair ari kuita mari guys. Let's help a brother. Let's do a wheelchair for this brother because zvakaoma ari kutorarama zvakaoma udhara. Apa ndiyakakuudza kuti ndakaita kubva apa kuenda kuzasi kwese kuri paralyzed kana china ainzwi chibuda. Fortunately enough kuri right saka at least anogona kuchitisa madhaipa ake ega. Anamana. Saka anoita zvokuruka musoro andizoti anoita sei ari paralyzed kudaro zvitondinetsawo. Kuda akagara iri pauche ndo pandizivi ndo panenge achita zvokuruka musoro. Saka uche yacho yakavhunika uche anoruka sei musoro kuti azviraramise iye asina uche yacho yakadonha pamusoro pekombi kwayaenda kuchipatara ndobva yatsemuka yanga isina kusungwa ndobva yatsemuka. Saka ndikukumbirawo guys kuti tibatanidzewo handikakupera kwemwedzi handisi kuti izvozvi handiti kupera kwemwedzi hadzisi kuma 500 rand. Iwe Lizzy wheelchair 500 rand wakaionepi? 500 rand yekuti ngakupa iwe chira utenga udzoki neupfune mafuta nechuga yotenga uche hazviko zvakadaro. Nditarisireiwo guys nditarisireiwo kuti wheelchair iri kuita mari kudiscam. Nditarisireiwo kuti wheelchair iri kuita mari kudiscam. Nditarisireiwo kuti wheelchair iri kuita mari kudiscam guys. Let's do this wheelchair thing please as a belief. I beg you guys. Saka from 6k to merely but nice one 12k. Atisi kutsvaga zve nice one dear. Tiri kutsvaga hanzi 6000 all right. Saka dzaimeme ndizvo ndaitaura zvema 56 papapa. Saka ngatiitei ma pledges guys. Avana shumbresi madhimini arimo manotora ma screenshots. Ndokumbira kuti tiite ma pledges guys. Atina mariko zvino January tozozviona kupera kwemwedzi. Animona kupera kwemwedzi totenga wheelchair yachona and tokumbira kuti tiite ma pledges guys. Ndokumbira kuti tiite ma pledges tone tosvika pamari. Animona inangu ndobvisa 50 pounds. Inini ndobvisa 50 pounds. Shumbresi ndokumbira ubate ma pledges edu. Inini yangu 50 pounds guys. Saka ndokuti takawanda guys tikangoti 10 pounds 5 pounds 2 pounds inokwana 200. Nisiro kune munhu akatoti ndoda kuisa 100 rand yangu andika ndikati ainde kuna Shumbresi ikoko ndinofunga kuti takaisa ndi admin of Durban and ndatichibata imimi admin ikoko vakati ndowandigwa chirega itipechi azviite noli kuti wheelchair yemunhu mukuru 2.5 never it can never happen. Azviite it can never 2.5 inenge yakaita sei azvigoni inenge iri wheelchair yerudzi yakadaro inenge yakaita sei yerudzi yakadaro. Discam ndokadaitenga mawheelchair isusu because dzakati simbei wheelchair dzavo dzakati simbei. Hanzi how much is 6000 in rands or pounds? I'm not sure Tanya. Mira guys kune munhu anogona ndicalculatewo here kuti imari 6000 rands kuma pounds kana kuma US dollars. Ndicalculaterewo fast guys kuti 6000 imari kuma pounds kana kuma US dollars. Tinenge tine mbinga dzedu dzinenge dziri pano vakanyarara zvavo vanenge vachida kuti vatinenge vachida kuti vabatsire anditimaona kuna atobvunza kuti imari in rands or pounds. Ngatiwonei kuti imari hanzi ndichabvisa 250. Thank you Shumbresi, thank you. Tore ma screenshot. Thank you. Saka tine 100 250 plus 50 pounds. 50 pounds that is almost about amari about 1000 rands. About 1000 rands. Right. Saka ngatiwonei guys kuti hanzi 300 pounds 6000. Tarisai kwese kechanzi na kechina na 264. Alright. Hanzi atikoti 265. Hanzi 265 kana ari ma pounds. Kuma $300. Saka tukuda $300
kana kuti 265 pounds. Ndo mari yatiri kuda. Andika $300 kana kuti 265 pounds. Ndo mari yacho yatiri kudi yatiri kuti tichage. Anditika. So guys, ngatiseve mapledges nezvo kupera kwemwedzi kwete iko zvino titengere anzvadzi uya hanzi pateke lot ndo maprice acho. Ha? Wheelchair chaiyo yakayatsa simba chaiyo. Wabvisira comment yako Noli. Wabvisira comment yako. Thank you, Betty. Right. Hands my pledges mundi bata up. Thank you, Tembi Fiane, 20 pounds. Thank you, Tembi Fiane. Thank you, Tembi Fiane. Baita 20 pounds. Thank you, Tembi Fiane, 20 pounds. I think admin animo marukutora ma screenshots. Thank you, 20 pounds. Kokumakuro utori ne mari akuita 2.599 rand. Serious? Saka gatira izeitoni kana itoripo yakachipa itengo izvozvi. 100 rand kuna Shing from Savelo Shinga. Thank you Savelo. Thank you Savelo. Thank you Savelo. Team SA wese arikubvisa something guys. Itai kuti munyore mbuku. Oh, but kana chinzi from tarisai kana kuti kune dzevana. Tarisai kana chinzi from kuteke lot. Kura kuti inogona kutangira kuve dzevana. Anditi inogona kuve iri yevana. Tarisai kuti inogona and assure Anna because take a lot to gambler cheko. Zeku discount ndo dzataipa vana nasi vanhu vatakapa vanawo mauche wayo. Vanawo mauche wayo vanhu vatakapa vanawo. Vanawo mauche saka ndanchidini ndandichi anzi ndakusira pa WhatsApp. But take a look guys, gatenge chinhu chakasimba. Do we send to SA? You know she UK tinoisa kuna atosenda sure man ngikire take a lot time. Shakira zvanga chiti kwai visa iyi pasi pepa ingobvisa poto haivhuriki ende vanotya pressure cooker vana ivavo chingobvisa use paside yapera mvura yapera mvura chingobvisa use paside ndingozovhura usavhure unotsva ndichaivhura inini dzimap stove ndichaivhura inini kuti ati pressure icho kana yadzika no abvisa ari kuti anyobvisa 100 round. Thank you ndiko izvishopa teke loti aripo aritonzi ma 2.9 asi ndisingazvidzi dzakasimba zvakadini 2.9 2.7 2.4.5 ameno. Alright, saka tongoona kuti tawana kukwanisa kubvisa ipi yacho antimaona ngatingo does he need adult diapers to yes Noli andaba diapers kana muinawo zvenyu but isusu akakumbi panapa akatsara zveuche zvema diapers kana kuri kuti tazongowana mari yacho yasarawo anongotegerwa ma diapers zvongotumigwa anmona. Yes, I know Tembi, so andizozivi wangu hands check inonzi hanzi deluxe heavy. I think you can do the yakachipa 4.895 tongoti 4.9 inonzi chi shopa inonzi deluxe minezi screenshot andikwanisa ku andipa screenshot saka ndikwanisa kucheka majoti shop ipi but ndakaita senenge isina kunyanya kushata. Pane kutengesa ku clinic health. Pane ku clinic health. Pane clinic health guys. Pane he clinic health. Pane clinic health andizi yangu. Cherry poki. Pane clinic health. I don't know. Pane clinic health guys. So I don't know. We just do what we can. Anzi take a lot in brand. This one ndani chifunga take a lot zinge ma brand anenge akasiyana saka. I think let's stick to kana yakanzi clean healthy. I'm not clean healthy day kupi. Clean healthy inenge iri nani we. Amen. Inenge nezvekuita ne healthy ka. Clean healthy. Kana clean healthy iri kuita 2.5 as smelling na weakness. Yes, na wiki today. Kuchembere kuzvimbuya buya takaenda koko. Yes, thank you. Saka guys, my pledges guys. Yes, my pledges tukumbira my pledges guys. Tukumbira mari guys ma 10 pounds, 5 pounds. Tichenda takadaro guys. Tukumbira tuda wheelchair guys. Satapinda mnyedu tukuda wheelchair. Saka tini ma pledges that tukuita panapa. Tini ma pledges that tukuita panapa guys. Atingo unganza imari tingoita zvokutenga tione kuti machendo svika pamari. Anditika
Saka tawana mari pane ati UK kuna cherry guys, UK kuna cherry. Ati say my pledges guys 100 kana yaunayo yoyo guys, it will go a long way. Yaunayo yoyo, it will go a long way. Yaunayo yoyo. Tandeka tongo izvozvo tudambo takatatsvaga mari yacho first. Hanzi useki Tanya kuna treasure cheripoki. Kuna treasure cheripoki Tanya. Kuna treasure cheripoki. Remember uyu wheelchair yako ari kuishandisa kumareserva chako chako kuMutare ndiko arinoshandisira wheelchair iyi. Saka toda wheelchair yakati simbeyo. Saka tine something chabva kuna Tanya, I don't know kuti mari, but we've got something that is going to come from Tanya Antimona, right? So Nai Jani go, how much are you giving us, my sister? Yo ndiwe kachimwe chiri chotodaro. Otipo mari vaskana tukuda wheelchair anyway. We want a wheelchair. Yeku clinic healthy, clean healthy. How much are you giving us, Tanti? And the pin number for SA. And yambo pinwa number, shubresa number yako mpambo parukubirwa number for SA. Parukubirwa number for SA pinai. Hanzi ma details acheri. Hey. Weye nikisi. Cheri wacho, mna ndita shokumchanga. Nasi nambuta ora nai. Pano batika. Thank you, Gogo Bachiera. It will go a long way. Trust me. It will go a long way. Kushopa wambo kupigo sa not watch to go 20 pounds. Vano to 20 rand. Vano to ida. Hanzi china jani. Chira ninga kawata wamapa kubasa. Asu daira phone. Ane gagarara pa kubasa. But maditels akakambo makanda imepa pandi kushare. Guys ari ku global maditels achera ane gara akapinwa koko ndokumbira kuti munze mu comment section. Vanhu ari ku global group ndokumbira kuti muchore maditels achera anokambe koko munze pano. Because anenge akabata anenge abva kubasa akabata asikudaira phone. Anenge abva kubasa. Vanhu ari ku global kunokandwa maditels acheri select ndokumbira kana mukande panikikiri. Thank you Jani. Ari kusa 20 pounds. Thank you for that 20 pounds to go a long way. Thank you, my sister. So another 20 pounds. And they 20 guys. Don't worry. Yes, I know. Number I change dio yo tape. You know what to pay my details. But right now I think I can run a message. Ye will change. Chazo muta kana muka. Right, guys, and they Dufunga kuma pounds 700 pounds chai. Kuma pounds 700 pounds. My pounds 100 pounds. Hande guys, hande tipe atione o guys tione munhu wedu ngatege kujaja munhu asikana kuti kwa ino kutaka sidai ngati ngombatsira itenge wheelchair asikuda mari. Arikuda wheelchair. Thank you Tarisai Vundura. Thank you my sister $20. Thank you Tarisai. God bless you. God bless you my sister. Gore rino mwari wazarire shosho mweya wako zvaunoshuvire zvitike my sister. Thank you ne $20 yako. Thank you. Wheelchair. We want a wheelchair, Tia Anita. We want a wheelchair for a brother. Akaya pa live nezuro. Yauya. Tashakaita kuma suruko. Akaura ya mkazi wake ni ma sisters ake. Dokumbira arushaga wheelchair. Anzi ndukuda COS. Mamoto vunza wane makambani shema COS dia. Isa atina makambani ma COS andisiwi. Right now chiro ndikawa kuti COS iri kubuda pa watipani pandichafanda kauza Simba kuti kwa ipaita ma COS hapo. Andibati anditi. Right. Thank you Bella. Yauya. UK my details ayo. Apinwa. Ndeziro kunipa option here. Apinwa. My details actually ayo. My details actually ayo. Cherry. My details actually ayo. My details actually ayo. Ari up ayo. Up kwa kufamba wani alwa utapinwa kwa indavasi kuchiko chukutika na Facebook. Okay. Indapina. But it's a my lights. My lights say. My lights say. Saka guys. Maditels acheri up. And they told guys, and they told at least tito kanaka 300 kachutu that Maria chini ya kwan. Maditels acheri ayo kwanza. Okay, let me transfer my account acheri. Yes. Isa reference wheelchair. Isa kambu. Admin web deben. Thank you admin. Vaisa 500 rands. Thank you admin. Guys, jarai.
dzarai seed renyu for this year. You can't expect kuti Mwari vakupe andika iwe usingadzvari. Please plant your seed to other people vausingazivi zvachose. Andika plant your Sonia, how are you my sister? Please plant your seed to a person usingatombozivi kana usingafokasangana naye. Plant your seeds, guys. Kana makunamata moudza Mwari kuti ndakaplant seed rangu Mwari. Ko zvandiri kunamata isei musi kuzviita. Inga ndakati ndikudawo mota yakati Mwari. I planted my seed. Pana ningina. I planted my andivazivi Mwari. I planted my seed. You can challenge God because ndiko wakaplant. Andika. My sister Mwari wakuitire zvakanaka 2025 unoyu. Chamuri kushuvira nemweya wenyu Mwari vasadzikise. Hanzi zimtopani. Hey, hapa heyo namo. Heyo namo kuzimkuya. Na kuna admin wezimu ameno takainde epi takatosha toka nditototra mutsvaka timuone kuti wakainde pangari admin wezimu. Zvauchaita tarisaika. But unogona kuisenda ndine mukuru ku South Africa. Unokwanisa kuisenda South Africa nemukuru. I think that's best. Thank you Melissa Frank is 20 pounds. Thank you. Anza pani neme tu. Just kana mchisa sara chira chononyugwa kunzi kudiko. Unonyugwa kunzi kudi cheri chiko anzi cheriko chiko. Ndakangama sene mjaji. Iye ngojara cheri poki. Anzi cherani guys. Isa isitaka kwana guys. Cheusi chipato. Cheusi chipato. Anonzi Chelsea chipato. Thank you 10 pounds from my rain. Mwari wakuitire zvakanaka. Thank you Mercy. Guys, vesa kubvisa ma 10 pounds vatani mudzodzoka one ma testimony kuti Mwari vatitiro zvakati gore rino. Zvimwe zvamunosakana zvemari dzimwe dzinozongouya mamwe ma promotion anongoya zviri kubva kwamuri guys. Zvamunenge maita. By the way guys, kaini ndakaona promotion kaini guys. Motuka ndorega kutenda Mwari, ndorega kumnamata, ndorega zvangu kudzvara guys. Inini aisidi because Mwari ndinovaona vachinditira guys. Ndinoona vachinditira. Izvo zvichaiko guys ka. Asi kana zvayanza kuannounce officially then ndozokudzai guys. Aiwa. Mwari uyu. Zuro chaichaiye guys ndakaona kuti ndave munhingirikiri guys. Ndakuita zvekunyora mareports ndichinyora zvakati zvekubasa imi guys promotion inongouya wakarivara guys. Mwari vanokurangarira favor inouya ipapo pachaunga chevanhu. Ini munhu uyu ndakasvika zuro uno guys. Ini ndakasvika gore zuro uno. Ndiri muno guys. Gore ndakasvika zuro uno. Moti kwai Mwari favor. What are the USA details? Doku dzacheri idzodzo. Nove mukandla thank you 10 pounds. Thank you. Iri kuita. Ini ndakasvika zuro uno guys. Zuro uno andi deserve favor ya Mwari. Mwari mimika handikuzivi kuti ndoita sei Mwari. I don't deserve your mercy and your favor. Zvamunonditira so ndinongoshamisa. Ndakasvika zuro uno guys. Zuro uno iniwo zvangu munyuwani guys pakambani nevanhu vane makore akawandisa kudaro varipo guys. Asi Mwari kana favor yavo vakaisa paurika unonongwa mukati mevanhu imomoka unonongwa Mwari amene kuti ziso raMwari rinongofamba sei so rongonokunongedza kudai hanzi send PayPal ticheri. Yes, amene kuti zvinofamba sei Mwari anongonokunonga guys. Ndenda kuchinja dressing guys. Ndenda kupfeka ma two piece like zvima jacket nezvima trousers you know. Zvima bag jacket nezvima uyu you know. Ndiri inini zvima awedi guys. Awedi Mwari uyu. Vangu boss. Socials, I'm telling you. Favor, unoziva favor. Unozati Mwari pakashoreka. Panosekwa nevanhu paipai. Panotinyigwa nevanhu paipai. Pakashoreka paipai. Panonzi chiko ichi. Ndakaona rukuru waMwari. Mukuru waMwari ndikuruona. Zvokutodaro. Handizoni ndakamanya ndikaenda kuuyu kumasoka indva kumasoka. Ndivandatoita email kai kubasa. Ndivandatozi guys ndikanopinda muoffice. Ndigere muoffice kudai so guys. Unonyemwerera kawoputi asi ndikurota uposhunya kule. Asi zvandiri kuvari kundudza but as long as just so announce, how come and announce it officially also to you? But tumigwa zvima what maportal and what guys takutotanga kutotamba guys. By the way guys, ndakakudzai kuti kubva zvandakazvagwa first job rangu ndakakudzai kubva zvandakazvagwa kuti ndichembere kudai first job rangu handisati ndamboshanda paupenyu hwangu. Ini ndaishandigwa handisati ndamboshanda. Asi wonai zviri kuita Mwari. Wonai zviri kuita Jehovha wedenga. Tarisai muone zviri kuita Mwari.
kuti vari kundidambura nemaropafadzo, kundirova kona to kona, kundizvambura klepuku, ndizvambura klepuku namaropafadzo. Honai pandiri kuenda. Ndopandatowe guys, ndotusha kuti Mwari ndo saka pakadaro ndogwadziwa nekubisa 50 pounds yekubatsira umwe munhu asina makumbo kuti akwanise kufambawo. Brian anonyatsa kufollowa, bamini Brian anonyatsa kufollowa nyatsa guys. Favor inini Mwari wika favor ndo wakutya nayo guys. Kubva papa ndichaka kuuya muno ndakakuudzenga ndakaudzwa nevavhundusigwa nevanhu zvikanzokusisa murume basa achiuya kuno ari kuzopinda mu.com mu.k guys. Mukuziva ini asi zvakandibatsira because ndakapusha pakunamata ndiri mukati medepression. Ndave ndine depression asi ndichinamata. Hanimaona ndikakuudza nyaya yacho kuti akaansiwa ari kuAfrica uko. Ndakaenda kufunction, makazviona ini guys. Ndakaenda kufunction makazvionera, hasi makuwa hasi kuti makuwa ndikudini power of a prayer. Ndakaenda kufunction ku end of year makaona we were the only black people. Ndakuzanga ndachenda pakambani yari 1 munhu mutema. Company nevanhu more than 4,000 something is one black history. Pakaitwa history kanza tsatambwa haya zvokuti CEO is always protective nekubvunza kuti are you okay, pane zvokuitika. Ndakaenda function makazviona guys, ndakaita live ndiri kuita video. We were the only blacks, me and him, ndiye oga achipinda munyika ino kuno leader where company where is leading andichika more than 120 people yevarungu chete. But ndakanga ndakatoudzwa kunzi anosvikopinda mu.com. Ndikazviramba ndikati Mwari never, hazviiti, hazvigoni. Saka munondiudza kuti muno mabasa akangodesign kuti varungu muda hazvigoni. But Mwari vakati tichakutaridza simba rangu. I saw the power of God, the glory of God. Kutaura kwevanhu hakusi kutaura kwaMwari, kufunga kwevanhu hakusi kufunga kwaMwari. You saw it. You saw it guys. Mega takaenda. Thank you Tanya. Takaenda apa ndikuzama kwete kuti ndisumudzire umwe munhu pachikero chekunamata. Ndiko kusimudzira pachikero chekuti umwe munhu anyatsa kuona. The only black imomo pane one muzimba anenge anaenda chokudeliver maparts here kana chichiya meno kwambani kwavo. Akavabvunza, I hope kuti anenge aripo panapa because ndakati mugozotrust like next time. Akavabvunza kuti mukoma mimi ndikuona sekuti vamuona kuti atakashira pafoni vakamuti ndepi yanga koko. Vakataura kanzi mukoma ndokana ndichikuona ipa ndichia ndokubvunza isi ndasingazoti muri muzimba makasvika sei pano, makapapinda sei pano. Ndikati kana favor yakuloketa zvandogara ndiudza Father Diaries guys ndichitaura. But anyway ngatiite topic for another time. Ndinogara ndiudza Father Diaries, ndoudza Father Diaries yakuti munoza sometimes papa pandinorwadziwa ndikachema so handika kana pandaichema kora ndaichema maita munyama inini nenyaya yemusodzi because sometimes kindly open. All right, sorry because sometimes paunochema guys uchirwadziwa right. Pane munhu aine testimony yake anditi open WhatsApp. Hi Sisimeli, I need details a Western Union or MoneyGram ndonza $20 towards the wheelchair program. Ndokumburawo kana paine group mundiso because I miss a lot of flights due to time difference. Zvinoitwa ndifure nema blessings. After donation iya yekuvakira gogo pane zvakaitwa naMwari mukati moupenyu wangu. Mufungi akatenga 4 bags of cement. Akatenga 4 bags. Ndiye mwakandibatsira ndaiti pane 4 bags cement dzatengwa. 4 bags dzesemende dzakatenga ari kuti kubva pandakangoita ko donation yagogo vai a lot is happening. Remember takanodonata kuchembere guys, chembere yatisingazivi yakanga yarambwa nevanhu vachingoisema umu yataka kugara mimba iri decent yakutochembera guys, yatoyo kuma 70 pamwe kwato yokuinda kumagumu kwayo. But yakarivakirwa imba nevanhu vasingazivi vasingazivi asi munharaunda manogara mbuya muna sabhuku muna ishe muna ni no one noticed this chembere kuti chembere kugara muchinhu chinenge dura ichi. Tikaona mapictures panapa tikatora project tikaita ari kuconfirm ari kuwitness even ini ndogona kutofunga pamwe promotion imba ya gogo ndogona kutofunga kuti promotion zvinogona kutobvawo kuna gogo kuya. Animona and a lot more is to come. Kungoti maprogress mazana kutlisa kutaura pa Facebook kuti unoura wako nosingazivi Mwari inyamwe zanoti takatomira pamukaha saka varombo mirai muzonditamira kana ndati lengi zvaizvo zvindimire pamukaha. Andimaona saka favor inouya guys kuna Mwari. The favor inouya Mwari vanokupa favor vanokuloketa
ndogara varume dzimwe nguva zvandotaura kuti panochema vakadzi dzimwe nguva panogunun'una even kusabudisa musodzi kugunun'una chaikoka because sometimes ropafadzo kana mabatanidzwa muvenyama imwe chete ropafadzo rinouya kwauri rinouya through mukadzi wako iwo uribva una rebhu unongofamba unongombeya utoziti kuna Mwari kunonamatirwa utodi mukadzi wako anogara akamira panzvimbo achinamata nemhuri yako zvimwe zvinhu zvinongoitika pauri zvoitika noenda kwamukadzi wako and then woshungurudza mukadzi iye kati woita madana ekuti mukadzi iye anogwadziwa kuti anogumbuka zvinhu zvako zvinotanga kungoita zvimwe zvinhu zvisinganzwisiki. Thank you Miriam Magado. Thank you Miriam. Pane 200 from Miriam. Thank you Miriam. Zvisinganzwisiki varume, be very careful how we treat our wives. Anointing dzimwe dziri kuvakadzi venyu ndo vane zodzo dzozotapukira dzozotapukira naka dzozotapukira dzichiya kwauri. Ationa Leslie washaya zvokutaura here, washayawa zvokutaura andimaona. Saka ndochi ndo zvinhu tichida kuti tingodi we need testimonies life sisi kumbotenda Mwari madiaries. No problem, I will do a testimony time one day vanhu mumbotaura. But apa ndiri kuzama kutaura kuti ukaita chakanaka unenge wazviitira, ukaita chakaipa unenge wazviitira. Paunenge uchidzora vanhu vachikuseka payaka unenge uchitozviitira chakanaka iwewe. Andiona chakanaka iwewe. So saka ndakati 2025 inoi anditi munhu ngatimbofokasaini kuti tikadona tomutsana tinowa tichimutsana tinowa tichi-encourage na ndiri kuita izvo tichi-encourage na tichifamba tichienda. Zvinonakidza tichinzwa matestimonies akafanana neaya ekuuya kuti after ndaisawo bhegi dzangu zesemendi kuna gogo ndakataka kuona zvinhu zvangu zvichizarurika kune zvakawanda zviri kuitika ende zviri kuitika andimaona zviri kutoitika zvechokwadi. Saka Mwari uyu vakanaka, Mwari tongovakudza. Ngatirambei takamira pana Mwari, ngatirambei tiripo pana Mwari, and let's keep on doing good to other people. Andimaona, let's keep on doing good to other people and let's keep on azvinota tadzi no titori vatadzi vekutodaro asi Mwari vanotiregera ende God keeps pushing us kuti tinde in the right direction. Anditi saka let's do good, Mwari vanotirangarira. Anditi right hande kunyaya yedu yana. Saka tave pamari pane atumira we will put 20 pounds for wheelchair. Taita from Priska, thank you very much for 20 pounds. Thank you Priska. Uyu Priska uyu achadzoka ne testimony pano muzondiudza mukadzi anonzi Priska uyu andimuzive ndomuzira ku WhatsApp kwangu achadzoka ne testimony pa program yechirikadzi nenherera yekuinza chikoro akavolunteer akatora vari kuendesa kuchikoro apa akatotumira mari kuna mai vakanonga pa diaries apa pana mai vakanonga pane list pane vanhu ndakamupa akatotumira mari ye school fees yevana vavo akatumira mari ye ma uniforms yevana vavo. Mai vavo vakauya kwandiri kuvachitadza kutaura nekufara vachiti ndakarivara ndandisingambofungi kuti ndingaloketwa. Iye Priska apinda futi pane yagogo. Priska kana Mwari vakuitira zvakanaka usazoomere kuya uchishare testimony dzako nesu toda kudzinzwawo because tiri kukuona zvechokwadi uri kudzvara. Handimuzivi, ndomuzivira ku WhatsApp kwangu chete ndokwandomuzivira. Right, I hope vamwewo muchaona live muchangodonetawo havadi kutinyora pavanhu anditika vachangodonetawo vakanyarara iko kwavanenge vari vari kwavari ikokoko anditika. And then playing from Galaxy Note 20 Ultra 5G. And then tine ningikiri guys nanatokanga matoisa message izvozvi zvakaoma. Mwana uya pane mwana uya akanzi akashaya kuenda kuchikoro adana nombatsira chikoro chimwe mwana ngarambwa aigara nambuya wakafa. Mwana wacho ushu wokutogwa naSusan uyu mwana ushu anonzi Chelsea Chipato Messi Chelsea Chipato uyu mwana ushu wokutogwa naSusan uya ushu sorry wokutogwa naSusan mwana ushu ndiye mwana wacho ushu akatogwa naSusan ushu uya wataita ari kubechinafu Susan mwana uya timuzivi. Takangoona nyaya kuchinzi kune mwana ashayigirwa nachikoro mbuya vake vakashayika vanga chigara navo mai vakashaka kudhara saka mwana uya hakuna munhu anoda mutora vari kuita ine house girl ndiye mwana ainzi aende kuita house girl ushu pazera iri. Susan ari pana pakati rega indi mutore ndimuendese kuchikoro ndiye wamaiseka uchinzi akabuda ne26 units vanhu vachiseka but situation I think inonge ichituma mwana kuti adaro ndiye mwana wacho ushu. You see the child ndiye mwana uyu. Saka akatumira mai vake vanyuwani Susan picture iyi saka ave kuenda kunogara kwa Susan pakabviswa zvimari pana pachiti akwanise kukwira Susan achiti January ndakabhadhara ma school fees vamwe vana vake vanodzisendi watonoti pakaenda saka pakazowana munhu anoda kuperekedza mwana ushu andika kubva kubechinafu
kuenda kwaari kuHarare. And saka pamari iyi takakwanisa kuwana $35 ka musi uya. Saka anzi kumunhu 1 kubva kuBetchnaf $20. Saka kusvika vanosvika. Andika asi munhu anoperekedza mwana uyu kuzodzokera manje haakwanisi kudzokera. Kudzokera haakwanisi kudzokera. Anokwanisa kusvika asi haakwanisi kudzokera. Saka kana pane anodawo $20 zvayo yekungoti kana tichabvisa pauche pamari yeuche iyoyo yaiswa iyo because ndo yakatanga project ishi tobvisa $20 topa kuti munhu wacho nanga kuperekedza mwana kuti adzokere because mwana afa kuti achitotanga chikoro izvo zvisuzi ndakatotsvaga nzvimbo yemwana yakawanikwa akatotenga uniform yavepo. Saka kuti vachikwira vaindi ati vakwire vanofanira kunge vasvika gaindi mufonere tinzwe naiti mufonere Shakira haisi kumbobuda kuchispika ukwe. Haisi kubuda kuchispika hii tukutofona hapa izvozvi. Hello yakanyarara ndiri right kanjani Moshe I think pane challenge iri mwana uyu challenge yei andanatumira mari yekuti akwire vaende naye saka pane munhu anga achicommunicata naye uye asevawo kunza nyaya kuFacebook. Saka pesa kubva kusere weTuesday Wednesday ndokandakatumira mari vambondipa excuse akati zvino izvi musi weTuesday akati handichiwacha saka ndozomangwana kune nhamo ndikati okay mogona kuenda naye musi wechina here kubva ipapo foni yavo yanga isingaiti. Saka anga achicommunicata nemurume wamai avo. Nhasi ndopadazoabata akati mari yakatosvika ende yakatotorwa ngavachiendesa chimwana at least anenge akuendawo kupi kuchikoro naimi ende kuti anerera so. Saka after that message avasendera vabva ausenda zvikanzi hapana patiri kumbotumira mwana hapana ari kumboenda nemwana kana uchida iwewe uya uzomutora. Ndozvavakataura ndozvavataura today sisman vazvitaura nhasi. Mai vaya murume wamai vaya saka mai vari kurambidzwa kuti muinde unotora mwana nemurume wavo. Vari kuramba ndovangavasika mwana ndoenda naye. Mwana ngaangokwira ega Susan mwana ngaangokwira ega mwana ngaakwire mwana harasiki then mwana munini wako unogarira mwana muHarare. Let's do that. Vari kuramba sanati at least sisimali imbotrial maybe kwakwaswa zvakaoma mufundo. Mari apana ndatotumira mari kumusha munini wangu atotora mari anayo mari. Saka kusada kuti vatore kusada kuti mwana uye kuti vamuite house girl vasikana. Ipapo hasi kuenda kuchikoro hanzi vange vatombori kuchipinge de akasara achirara pamba paoneka mwana pawakari grade 4 iye zvine zvakadai. Saka imagine kuti vamwana vese vakuenda kuchikoro mwana yari kusara ari pamba. Ndipe nhamba dzacho ndifoni. Mina ndikutumire nhamba dzacho zvakaoma. ndakambomutitaura nasismeli vapindire munyaya because inini hangu handizozvikwanisi because ndinozoshatirwa. Zvakaoma vasikana. Kana vachitomurambidza mwana kuti akwire mwana uyu haana foni anotogwana yese iyi handotogwana pafoni yevana ava. Haende kuti anerera kwakangooma zvako vasikana. Dei takaziva from the word goka takangoti munini wako ainde kunomutora. Dei takangoziva from the word ati munini wako ainde kunomutora. Inini ndandatotaura namenini wangu ari muHarare musi weTuesday vakati no problem ndinoenda ndonomutora. Yes ona pane munhu auya neidea yakanaka panapa. kuBetchnaf hanzi ngatitumei Fani Madhumbe anopiwa mari transport newe mudhayari ari pano kuti ainde kunotora mwana wacho ikoko. Vasvike kana mari ikoko kune mari $40 makaiona ndaka. Chipiwa madetails mwana uyu ari papi chipiwa madetails kuinde Fani Madhumbe tichaura naFani Madhumbe. Ndipe mune namba dzaFani Madhumbe here guys tichaure naye. Mune namba dzaFani Madhumbe tichaure naye. Because sismeli I'm stressed mazwa ende kwandiri zvine zvikakubasa kwandira ndeti ndiri kumafamu saka kuti ndite madirect calls akuite network andoshandisa ite ndiri kufamu kusina kana shop
ndikatobuda ndikwanisi kufona direct call kuti ndifone, otherwise ndaidafona handina, nditaure from in the middle of nowhere musango mafamba ekuuk mokuziva. Chiti panikikiri ma phone numbers acho ese ndipe ma phone numbers acho tiwane direction wakapiwa direction ndari kunofambiwa sei. Handina because munhu wacho ati akatsapenda nemwana ndiariko, mirai nditi uya kubatei uyu. Zvakaoma. Tandibate zvakaoma. Unogona kutopiwa ma directions enhema mai mwana. Unogona kutopiwa ma directions enhema kana vasingasandi nemwana uyu ka. Ndosaka ndati tichakumbira Fani Madhumbe. Hamborambi Fani Madhumbe ndoirana naye nina hamborambi mukoma wangu vai. Havamborambi vanoenda kunomutora Fani Madhumbe. Vanoenda kunomutora havamborambi. Phone yangu yakadzima chite manamba ese patakachinja kana takaenda nephone number ndandine manamba zapata ikomingeta nawo. But phone yakainda neuyu. Yakainda nema numbers. Zvakaoma. Amara akuchina ako teta kutongoti mwana anotogwa mara akuchina. Mara akuchina. Vakatowana mwana wokushandisa kuti vamite ngikiri. Vamite zvavanoda. Ish. Amen. Ndatoboikana munoziya. Sakune kuda kushandisa mwana umwe munhu 9. Kuti baba vagozorepa mwana uyu kuda kungozorepa kamwana akachete. Nemwana uyu asi mwana wavo anditi kuda kungozorepa mwana uyu chete uyu. Namba yacho ingoti kaka ari kunotora va story online. Zvakaoma hazvo. Ndibate kuseri tichage, ndibate kuseri wemwana school fees, ndibate kuseri. Zvinongo disturb spirit ishi. Zvakaoma. Nditsvaga hangu munhu ane nyaya yake uya. Muti zvinopedza power. Ya vanhu vakaoma. Nzi. Idzo sisimeni nhamba dzemukadzi wachanga achifanira kunge andiye anotora anotogara nemwana wacho izvo ane access yemwana yeyi. Ndiye atakatumira futi mari yekutanga $40 yekuti maresults atorwe nechichi. Saka tichaziva kuti zvese izvo zvakaitwa here because patanga kutumirwa $40 iyoyo. Ini ndikazoisa $40 yetransport. Ndikati unoshandisa kusvika kana masvika kumwana asvika kuchikoro makudzokera mari ndokutumirai kumusha ikoko. Saka adzisi hama dzake Sharon. Communication chaichaka. Adzisi hama dzake. Vakatoona kuti mari yauya kuti achaenda vachahaiti. Vatozwa nemunhu wacho kuti wewe ukwira uzvo. Togoinvova polisi hatizivi kwaari guys. Hatizivi kwaari. Toinvova polisi takanaka kupi. Ndakutumirai kune imwe phone yangu. Hatizivi kwaari. Havana kunge vapa madirection because vachikutaura zvakanaka mai vachikuti ndinouya nemwana. Handimona chisa imari ndiye nemwana. Saka kuti zvobvunza kuti muri papi? Hatina mbiri tabvunza because haingoti mwana ari kudi ari kukwirwa achiendwa naye namai ava chinoonawo munhu ari kunodi ari kunosara nemwana. Handimona. Saka ndo zvavachinja kaizvi. Saka chero mapurisa acho tinovatuma kupi naini? Tinovatumepi mapurisa acho? Zvakaoma hazvo. Zvakaoma mufungi. Hatitozivi kuti vari papi, taingoti kavanoenda kunhikiri. Stacy ngonipa kuseri, ndipe kuseri, ndikandire WhatsApp Stacy. Ndatodisturbika munoziva, ina ndimbodi kuita live ndakadisturbika ini. Hatina kana mai ava hatizivi, vaitogona pa WhatsApp mai ava. Mai vaitoga pa WhatsApp pa picture yavo vakaisa remwana wavo. Hello. Meli makadini. Mushe kanjani? Sisi meli ndanga ndichifunga kuti mai
ava kana nhamba dzavo dziri dzo dzavanoshandisa paEcoCash mapurisa anopinda because munoenda kuEcoCash. KuEcoCash kune zita remunhu and then zita rakabuditsa pamari vanowanikwa because havangamboshayikwi because kana nhamba iyoyo iri paEcoCash chete zita remukadzi rinowanikwa. PaEcoCash panobudisa panenge pane munhu. EcoCash kana nhamba idzodzo vachidzishandisa paEcoCash ma-initials amai vavo ari correct chaiwo anobuda. Saka polisi iri easily kuvatreka ne-cellphone number. Kuseri muritarisirawo paEcoCash pacho tikupei nhamba dzavo. Ine ndiri South African kwanise but tine munhu atikambotaga through that format. Tine munhu atikambotaga through that. Ari kuZimbabwe ndokumbura kuti kuseri tikupei nhamba utarise paEcoCash pacho kuti vari papi. Vanotomubata. Tine munhu mbavha yatikatotsvaga through that format takaiwa akabatwa. All right, thank you very much. I'm talking about Zimbabwe atarise paEcoCash pachona. All right, sharp. Nandi zvizivo zveEcoCash, nandi zvizivo zveEcoCash zvakasara zvaitika una Zimbabwe tabva kudhara isati zvizivo zvana EcoCash. Right, hello dear. Hi, zviri sei? Hello. Yes, zviri sei? Ndinosimba uri right here. Right, ndave palive right now. Toda kunzwa kuti chii chakaitika, zvakafamba sei, what happened panyaya yako iyi yawakauya ukataura iyi. Panyaya yemwana. Alright. Ndatiri married kune munhu anonzi Walter Magasa. Okay. Takasangana 2013. 2018. 2013. 2013, all right. Ndopatakasangana and then 2014 ndopatakabva tazonyatsoonana zvekutanga kugara tese. Saka takaita mwana wedu 1 anonzi Michelle. Ndewa 2014 iyoyo. Taita mwana wedu takambogarisana. But kugara kweduko tasinganyatsonzwanana zvakanaka. Tatiri kuSouth Africa ikoko. Saka ndakazodecide kudzoka kuZimbabwe. Tanetsana nemurume wangu. Nenyaya yekuti aita magirlfriends akawanda. Saka ndakadzoka kuno kuZimbabwe ndikatanga kushanda. And then after a year or two ndobva azoteerawo kuno iye kuZimbabwe. Tikataurirana akataiwa nokutaruregerero pane zvese zvakaitika akati ngatidzokeranei tichengete mhuri pamwe chete. Zveshuwawo ndobva tatanga kugara tese kuGlenview nemurume. Iye akangouya akambodzoka nacho kubva kuSouth Africa. Akatongouya achipinda mumba mangu mandama mune property yangu muna maid anga aripo aichengeta mwana wedu and iye anga asingaende kubasa. And then ine tikabuda kuenda kubasa iye anosara achidanana namaid uyauya. And then to cut the long story short takatozonetsana kusvika pakuti ndakamutiwo chidzokera zvako kuSouth Africa kana uri kukutadza kuti ucheketeke ndikukuitira zvese iwo wakagara una kana kubasa kwaunoenda zviri nanoite sei udzokere zvako kuSouth Africa. Saka zvamaidizvo wakazvibata sei zvamaidizvo? Maid ndiakatozondudza nyaya dzese because inaiko ndiri kubasa aigona kufona nefoni yamaid oti kumba hakuna chakati ndototi iwo foni yako yaita sei zvonzi hamuna airtime. Saka papa ndopandakatozotaya kubatanidza kuti saka munhu ndo zvaanotoita namaid. The other time mwana akatomubata Scovia ive nemafuta maid aripo baba wacho ari pasi vakatogara kudhaini mese vachiona TV. Saka tuma incidents twandaingoona kuti munhu ndo zvaakuita ende pana kutsvagira basa kwamachipisa ndikati at least tobatsiranawo kuita sei kuchengeta mwana. Basa pakasati atombone month or anything. Mari yebhasi ndina chikutomupa and all. Takangoti kungosvika ikoko kwatotanga kutoita magirlfriends akawanda pabasa ipapo. KuZimbabwe kuZimbabwe saka munhu aikora kumba maybe kumaraund 9 or 10 manheru. Office supermarket anovhara zvekuma8. Dzimwe nguva vanga vari majunior vaitobuditswa earlier pamwe zvekuma5 kana kuma6 type. Saka umwe musi ndopandakakumbira kubasa kwangu indoshandira kuBorodale.
ndopandakakumbira kubasa ndikati ndinodarika nekubasa kwemurume wangu ndigonoona kuti anopedza basa nguva isvanza aizoke enda pandakasvika kubasa ndopandakaona zveshuwa munhu achitobuda mubasa kuma past 5 but ari pafoni achitaridza kuti ane munhu waanguita sei waari kuzama kubatana naye kuti ataure naye. Ndopandakatoti ndipe kwangu kufoni yako ndinoda kufonera mai vangu andishandisa yako. Ndokubva hangu nditambidza foni yake itori pacontact yamai vangu ndikati koyo ndogondisira contact sei handigone kutarisa contact yamama here. Ndopandakaona mamessages ese evasikana vake vaaidana navo pabasa ipapo achitovati ndinogara namate nemwana wangu handigare nemukadzi handina mukadzi saka ndiri kuda munhu anondibatsira kuchengeta mwana wangu maona. Saka tichisvika kumba that night ndopatakabva ndikati hangu handichada zviri nani udzokere ndizvigarire zvangu ndega zvikanzi aidzokei kuenda ndoenda pandotosiya ndakuuraya anengokusiya uri mupenyu. Saka pandatoti rega ndichare zvangu mudhaini nemusikana webasa ndinozopinda mubedroom siwoyo kuti ndirare naye pandawaridza mubedroom nemusikana wangu webasa. Saka pakati peusiku I just thought pandakanzwa munhu achivhura dhoo remubedroom nangu kungoti maybe time dzekubasa dzatokwana maybe ada kutongobuda ada kuenda ko ari kurongedza zvinhu zvake ada kundiratidza kuti ndapedza kurongedza ndakuenda. Pangu nditi mai mishi uya muno mutitaure ndakuda kuenda. Pandatoti aiwa taura ndiri muno ndizvo zvikanzi aiwa uya titaure tingataure pane munhu here because musikana waye akabva mupawe. Saka pandakangoti akabva atonondibataura achirovera kudhoo achivhara dhoo racho achiloka. Sandinongoremember ipapo kuti akandibata muromo nemhino and then ndakazopaiwo nescrewdriver paside pemusoro wangu apa akatofunga kuti ndafa ndobva asiya atora shiti rari pambedha paandikutidzira neshiti rearia ndobva andiisa pasi pemubhedha. Saka iye akabva angotora gumbeze paangozvifukidza negumbeze ndobva atobuda akatiza. Saka sisi nebasa pavakaona munhu achibuda negumbezi akamonera gumbezi haana hembe ari kubhidha ndopavakabva vamhanya mubedroom kuti vanoona kuti munhu asara mubedroom akaita sei. Pavatoona handitori pasi pemubhedha makumbo wanga akabuda kunze chete ndovakabva vatotanga kupedza landlord fonera hama dzangu kuti ndozvaitika kuno. Ndobva ndatozoya ndikatorwa nepolisi neambulensi ndikaendeswa kuchipatara. Saka iyewo akabva ada kutanga kuteera kupi kuchipatara kuya azoti munhu aendeswa kuchipatara kuzopedzisa munhu pamwe mhepo yacho yanga yamubatawo yanga yapera here handizivi. Ndokubva auya kuchipatara asati atopinda muwadhi mandanga ndiri ndopa papa wangu pavabva vafonera polisi ndopa asungwa ipapo. Asungwa kudaro ndakagara about 3 days muchipatara. Rechi4 ndopa ndakabuda batanzi nyaya yedu iri kupi kumapurisa tiende kukoti. Saka dhera ndakabuda muchipatara tichienda kukoti yanga atoripo but hanombotaridza zvezvekuti munhu ari sori pane zvaakaita aitofara patakasangana pacho before court. Tichingopinda mukoti ineni wacho handinotombopuwa mukana wekuti ndisanangure zvakaitika zvakangonzi iwe musungwa ndinogara nemhuri yako zvakanaka assault haina kuzonzi attempted murder or anything because iye ane brother yake mupurisa ndiye akabva amubatsira nyaya yake haana kusungwa haana kuita sei akatonzi assault musungwa ndinogara zvakanaka nemhuri kana usisade wosiya. Paakangobuda ipapo ndopaakabva adzokera kupi kuSouth Africa. Adzokera kuSouth Africa akazodzoka muna 2019 apa kudanza iri 2015 akaita izvo 2015 ndokupa akazodzoka futi and it was already about 5 years down the line. Handiti ndobva atodzoka akatoona umwe mukadzi inini handiri kubasa and then murume wepaenda kuairport ndopandinogara nevabereki vangu inini handiri kubasa mwana aichengetwa namai vangu ari mudiki. Asvika aine mukadzi wake ikoko akakumbira ruregerero pane zvese zvakaitika plus I think mama vakangotione time yese aiwa zveshuwa munhu aitawo sei anogona achinjawo plus ane umwe mukadzi wake saka hapana chaachada kupi kune mwana wangu. Ndobva ati kuna mama toda kunotsvagira mwana hembe mutaundi atori nemukadzi wake ipapo obva vaonawo vakoma vangu vana vamukuru vake asi kumazuva rodonga tetadzoka naye ndikatoti aiwa hapana problem. Ivo mama ndo vakadaro inga handiri kubasa musiyu ndandisipo. Saka ndizvo zvakaitika kuseni vatora mwana vaenda naye mama vakuexpecta kumanheru kuti aiwa taakudzoka nemwana taakudai varuza mafoni
foni haichapinda, hapana kudaira, yaingorira isingadaiwe. Following day foni still haisi kupinda. Ndopatiri kuzoona status paWhatsApp yevanhu vatori mubhazi vari vatatu, mwana wangu namainini vavo navota, kuratidza kuti vanga vatokurosa bhodha kudhara, vatotiza nemwana wangu kuenda kuSouth Africa. And then kubva ikapo haana communication yaakaita neni, akandibloka everywhere. Mama amendi kana achitaura everywhere, pese kundaikwanisa kuti ndivabate nditaure navo, hapana. Ndaiti chero ndikatsvaga foni yeumwe munhu ndikada kutaura navo, vaibva vandibloka vasingada kuti nditaure nemwana kana kuita sei. Saka last year kunana November last year baba vakazotanga kutaura neni, vaona I think post paFacebook pandakashayikirwa nemurume wangu wananga kugara naye, akashayika muna February 2024. Ndoko akatoti nematambudziko akashayikirwa, ndikati aiwa akaonekwa. Ndokutotiwo mwana wangu ari sei, saka ndoda ndizoona mwana wangu kana zvaita sei. Panzaiwa mwana ari dzaiti mwana tikutoya naye muna December imomo watomuona. Ndikati alright, tokutaura nemwana paWhatsApp, ndingomuonawo kuti aita sei. Tikazi it's okay, handipa nhamba dzemukadzi wake, pandafonera mwana paWhatsApp pavideo. Ndikutaura nemwana, mwana akutotaridza kuti ari confused, akutobvunza mainini vake vaye kuti ava ndiani apa, kureva kwandiri inini. Ndopandakapata foni ndikaisira papacho message ndikati saka ndozvamaida here kuti zvisvike pakuti mwana wangu festival yangu shuwa yandakatakura otadza kuziva kuti ndiri mai vake, maizviitirei? Mukadzi wacho paadisira message zvikanzi aiwa hatina kumboudza mwana kuti hatisiri nemai vake because nasingada kuti acelebrate, but ndichakuti achimuudza mbichana mbichana. Zvikanzi aiwa December mwana munomuona maigoro musatyi. Ndikatoti aiwa it's okay, December uye asvika muri kuya rini, ndichiri kubasa, hatisati avhara kana tangovhara ndokuudza. Kusvika December apera taamuna January, zvatozokona here zvokuti ndione mwana. Zvikanzi zvakutonetsa because ndakatobhadhara school fees egore rese, saka uchatozoona mwana maybe April kana August, handizivi. Ndopandakazotiwo aiwa saka muda kuti ndichitaura here nyaya dzakaitika kuti zvakadai zvakadai, ingati atawirirana tanzwanana wani kuti mwana ari kuuya. And then all of a sudden haachada kuti mwana wacho auye. And then ndakuwanawo futi pandatirega nimbozama kuita sei kutaurawo nevanhu vari kuCape Town, maybe pane vanoziva mwana wangu kuti ari kugara sei kana chii. Ndopandakaisirwa message ndichinzi mwana wenyu tinotoziva kuti akadai anonzi Michelle, anogara pakati, but mwana iye haasi kubatwa zvakanaka ndevamwewo vanhu vemuarea muri kugara mwana wangu. And then I go back to him again kuti ndibvunza kuti zviri kufamba sei, mwana wangu ari kunzi haasi kugara zvakanaka, kana wakutodaro handichatouye naye, handichatouyi, tienda unoripota kwauri kuda, inini mwana handichadzoka naye. Saka ndomamiriro akaita nyaya yangu. Did you report the case? Yes, pandakaripota ndakangoripota madays aakatiza iwayo, but then polisi yakangoti kana munhu aenda it's hard for us kuti timutrace tizive paari kana kuita sei. So unotori nevanhu vako vanoziva paari kugara? Vanhu pane vamwe vakatokometa paFacebook ipapapa kuti tinotomuona mwana everyday tikutoziva pavari kugara. Saka wakadii kubva wataura nevanhu vavo kumainbox wobva watora nhamba dzemwe because kana uine nhamba une nhamba uchiisa vanhu vakakorera paari kugara it's very easy, then we start taking you now tokubatsira wokwira woenda kuSA woenda kupolisi yeCape Town wopiwa mwana. Chimwe chanachitiwo chakuti kukunzi maybe ndosvika nditini because uyu munhu hausviki wega, munhu uyu pandori nehistory yekuti it's a story, your story yawataura pano kunoitsanangura kuSA police kuti sure kuzvakadai zvikadai handika tikatoenda kucourt handiti. Saka kuti ndisvike ndega hazviiti, ndinotya. Handika mapurisa anotoenda newe iwo mapurisa uende wega. alright mama, aiwa ndizvozvo une passport waigara kuSA iwo hauendi wega, hakuso kuti unosvika wega, ukongoenda nepolisi yakubata unotora mwana, votora mwana, mapurisa kuperekedzai, mopinda kana muchipinda mubhazi kana muchidika muchirasisa mepu zvokuzodzoka yaimwe nyaya yekuti unozotsvaga wega kuti ndofamba sei kuti asakumirirei anyway, because tiri kutodhila nemhonti panapa. Munhu akabaya munhu neschool driver akafunga kuti munhu afa akudzvinya muromo iwo wakararama sei naiwe wafa kwamuromo nemino? ndakazongomukirawo ndatongowo muchipatarawo zvichinzi ndakatopasa auti iye aitoona kunge ndatofa, ndosaka akabva angotsiza akamonera gumbezi rake raakatora iroro. Saka aida tokuuraya chaiko chaiko munhu. Iye
tofunga kuti ndatofa kozi akataiwa kana padene ndoenda pati ndotosiya ndatokuraya bvosa ukanozobvaita umwe munhu anokura futi. Asiwe mwanangu chimbondiudza dei wanga usina kushayikwa nematambudziko zvemukwasha wokushayika manje wako ukashayika sora mwanangu dei mukwasha anga asina kushayika waizotsvaga here mwana? Ndakutazomutsvaga zvangu rini kuti ndozindanda mukati wazomutsvaga rini mwanangu? At the time ipapapa ndachitoti ndichazomufonera ndotobvunzawo kuti mwana haufa achauya here kana kuti bhosi pese apa ndandisina kana liki yekuti nditaure naye kana kuita sekozi apa ndiye akatonditanga anga akandibloka everywhere chero mamessages aitongovepa. Chero munhu akakubloka mwanangu iwe wakarohwa kuhama dzake chako chadziri unodziziva kuenda chakunoripota kupolisi chaiko chaiko kuno hama dzake dzinotaura kuti ari pakati dzinoburitsa munhu saka iye akazvitorawo kuti panga akanyarara makore esaya hama dzake dzainadzo from the headgo wanga vasingatonyatsondifarirawo zvavowo plus ndopane umwe mukoma wacho wekubvaravhara nyaya yacho dei wanga papa ndakapoposta nyaya yacho mumwe wacho mukoma wacho akatondifonera achitondibvunza kuti uripi ndinoda kuona ofisi anga nemakore asingatotaurawo futi nene ndakatoshamisikawo vakutoziva kuti nyaya iyi yauda unoripotwa saka vada kutozama kuivhara futi. Saka mwana ane makore mangani izvozvi? Mwana izvinezvi ane 11 years ari kutena 11 years. Apa akatorwa ne5? Akatorwa ine5 years. Atove neconfusion mwana wedu 11 years chatove chisikana chatokura asikana. Saka ukwanisa una kana kuconduct kuti ungakwanisa kubata ticha vekuchikoro? Kuti iye nhamba yake tinayo, nhamba yemukadzi wacho ndinayo. Aiwa ivo wakatoudzwa kuti mwana anogara zvakanaka saka uchida ndide kubata murume kana mukadzi kubata ticha vemwana kuti ticha vemwana kana mwana vachiona zvechokwadi kuti mwana anenge asina kugara zvakanaka vatozoudzwa kunzi ndini mai vemwana chaivo chaivo vanogona kubata masocial workers kokosva unoenda nemapurisa it becomes very easy. To be very easy. Kuti mototanga tichagai madheti nemari kuenda kuSouth Africa first kana moenda totsvaga mwana kuperekedzai wamunoenda naye kana vasvika kuSouth Africa totsvaga mwana kuperekedza kuenda kupolisi zvese and everything tokupai munhu wekuenda kuenda naye anofamba neni. Totsvagai mari yenye bhasi munotora mwana mumwe wako waugwadze here shamwari noti munenge wakamata kukoza kuti mwana pana last year November apa makore ose kumashure kumwana achikura musikana usingadaoni mwana wako musikana shuwa wedangwe. Ndinotorwadziwa mama uzi chero mukadzi wacho ndakataya kuti nditaure naye chitiko ndoti zvisvike kupi tamukuita mwana wangu chidzosa hedu mwana wangu hati makamutora musati mane wenyu maana eka chidzosa izvenyu mwana wangu aitoseka zvanzaye kuzinye ndo wanditori nawo iwowo mamusingazvizive. Nemukadzi wacho? Nemukadzi wacho ave newake mwana? Vane wavo. Yes. Wacho akatonudza vane wavo mwana atoripo ane I think 3 years 3 or 4 years saka iye wangoende ainzi kuseni baba namai vanongomupa kubuda iye mwana wangoende achagesta munyuma wake It's obvious Kola, it's obvious. What do you expect Naikola? What do you expect? Obvious mwana wako ndiatita zvese. What do you expect? Ndikuvadziwa zvangu mama ndikuvadziwa zvangu. Saka une mari here ukwire? Vanogona kana kundibatsirawo here from ikoko vari ikoko wogosa nomutora anotogwa sei nani mwana chikola ni mwanangu mwana anotogwa namai vake nababa vake chete hakuna munhu anobvunza notora mwana umwe munhu mwana anotogwa namai vake nababa vake chete dei ainzi mwana kuti ari kugara nevamwe vanhu asi baba manje mwana ana baba vake ana baba vake saka munhu akwanisa kunomutora pana baba vake chete ndimai vacho chero katuma mai vako chavo akwanisa kunomutora kwanisa kunotora mwana uyu ndiwe mai vemwana ndio unokwanisa kunotora mwana zvakafanira kuti ukatosiya mwana achigara namai vako kuZimbabwe baba vacho vemwana ivava vakasvika kuna kumba kwenyuwo kumapurisa kwanekodzera kutonzi vatore mwana noti mwana wavo unless iwe uri iri iwewe tsvaga mari yebhasi uende kuSouth Africa iwe andiri kushanda here hauna boyfriend hausati vane boyfriend ndiri kushanda nenda kuiona monthend hausati vane boyfriend aiwa kana mama ndandati chonaenga tingachimupavo zvika 100 ndine ka $200 uindi asati atombosita gore chairoro aiwa ko akashaya sei akaita sei vakarwara here
achibva ainadorobha kusvika kuti mudumbu akamwisiwa parenyatwa ndobvanzi akabatana matumbu ake saka ari kuda operation akaiswa poison akazopindawo muoperation macho ari kunzi bp yake yakagodonha akapinda mukoma ari pakati peoperation saka akangobuda achipinda muICU one day second day achishaika akatoshayikawo mwana wedu naye aine 1 month. Shame. Sorry, kwachiri kadikisa. Saka mwana izvane mamwedzi mingani? January. Mwana ave ne 1 year manje. Asi still mudiki. Still mudiki aiwa tora vana kugara navo vese vari 2. Tora mwana kugara naye. Shame. Sorry, akadiswa poison kumabhawa. Saka ndichambozama nditaure nemurungu wangu akakwanisa kundipo advance ndinokuudza ndopira ndoenda. Aiwa tsvaga mumari uinde kune kunotora mwana unotokwira nototiudza tokutsvagira munhu ari kuita kwanida nepolisi afamba newe kuda police and everything nokuti izvozvi right now wakandipa madetails kuti ndifonere emurume uyu ndikada ndifonere murume wako anogona kutisisa mwana ndizvozvo munhu acho anotozviita because haana anotya anogona kutisisa mwana uya uzosvika unoshayiwa saka iyi nyaya ibeta kungoirova underground achangoona kuti tiri kuti nemapurisa wasvika ngatirege kubata akandipa nhamba dzemukadzi washonedza mai but apa pamwe nyaya yakaita sei guys haitombodi kusora chifonegwa vanhu vanhu vatoziva zvikutoitika ende anobva apinda pamwana anotiziswa zvinani achingo the best chaichaisika achida kumubatsira ngaachingosvika nepolisi alright iripo sa unozondiudza kana wawana mari wakuinda then ndakutora mwana shamwari ndinotora mwana alright sharp zvakaoma vasikana handi munoona playing from Galaxy Note 20 Ultra 5G handi munoona guys uyenikisi aiti mbufonera zvakaoma hallo uri sei yes uri right ndiri right muri sei ndiri right koiwezve ndiwe wakatipa mwana uya uyaka ko vakatora mari kaiti dollars vakuramba nemwana saka iwe ndinoziva pavari vari papiko vana vanogara kubeshirafu mari ndakatotumira nditi ndakakudza ipapo kuti pari kudiwa $40 yemari zauts ndikatumira $40 yemari zauts then sisi Suzeni vakatumira $40 mari vakatoitumira musi weWednesday then vatumira musi weWednesday vakaramba vachingotsika kumusha kwacho kukambofiwa then tikambounderstanda kuti kumusha kwafiwa and network yavo haiso hakuna network vanogara kumareserve tikambonzwisisa kuti maybe inyaya yekuti vari kugara kumareserve hakuna network but semunhu anga aine communication yemwana aifanira kungoramba achibatsika sekuti mushani wake munopinda mari iyoka havachabatiki so nhasi ndobva ndazoti zvinhu izvi zvanyanya izvi kozi inini ndinga ndiri kuita nezvenyaya iyi nhasi ndobva ndazovabvunza ndikati ko nemhosva yei musiri kuchabatika ndabvunza murume wavo nemhosva yei musiri kubatika mari yakasendwa yebhazi hamusi kubatika hamusi kana kushowa kuti mari makaiona mukuta kuti zvifambiswe sei ndopavari kuita zvonizvo iwewe uya kunokutore wega mwana iye isu hatisi kuzotuma munhu kana kuita sei kana kumunza ikoko mwana iyeye saka sisteme inini handichazivi kuti ndoita sei iwe unovazivirepi vana ndinovaziva vanotogara pavhileji rangu takatogarisana chaiko chaiko saka chiuzakasabhuku wenyu izvo zvekuti ndoniyairipo kavakatora mari ka kana vachida kana vari kuda kuita mwana wauyu musikana webasa no problem antika kana vakuda kuita chinhu kiri kuita inozichi kana vakuda kuita inozichi kana vakuda kuita musikana webasa uyu mwana wemusikana webasa ngachinda pasabhuka because isusu hatisi kuda tichiti iwe ndiwo unoziva vanhu iwe ndiono otherwise tikasawana mari yedu $40 iwe ndiwo chaibhadhara nokuti isusu takatrasta iwo wakavachiti pane mwana pamwe papasina mwana zvachose hatichazivi iwe ndokuaidi matiosi nenyaya yekubatsira tikaonawo handiti situation kati tikununurawo zvinotodikwa mari shuwa nevanhu kubhekinavo
kana mari aitombonyura izvezvi ndatotaura nawo vamwe mai vavo vanogara vanodzidzisa kubhonda kuSt David uko wandoziva hama yavo ndo wandiri kutaura nawo kuti zvinoita here kuti imimi wenyu mwana wakaenda kuchikoro then poitawo vanhu vanoda ofa kuti mwana ngaauye kuchikoro chenyu chete kusimuka pamuri ipapo moenda nemwana kuHarare munoona pane mwana ndozvamukuku ndozvakakuomerai here saka ivo vari kuti hanzvoni zvese very difficult kuti tingoerekana tazvibvuma saka tiri kumboita nezvazvo ndondowari ndichatraya kuti ndiite sei nditaure navo people are heartless shame neno ndatorwadziwa handisomboziva kuti ndotangira papi but ndichatraya kuti vadzose zvavo mari vavo kana wakudawo kuita mwana iye mukadzi mwana iye shes 13 sekuru wacho murume wamai ava atondibloga paWhatsApp haasi kuchatombonotaura neni amai ava sinzi wakasobatikira musi weThursday musi wechipiri nanhasi hausati wabatika sinzi wakareceiva mari yemaresults wakatongokonfirma chete kuti mari yemaresults ndaiona iyi yebhazi yakatumirwa kuna Shita Tree ndabvunza ndikati hamukwanisi here kuti murivhese mari iyi wakatoita haichakwanisiki kurivhesa nekuti wakatoicollect but kwandiri vachiti havasati vaiona saka handichazivi but handichatraya kuti ibude zvakaoma inowa ndiri kuSouth Africa zvokuti dai ndanga ndiri kuZimbabwe kana dai ndanga ndiri kuHarare ndingadai ndatongoti ndotongomhanya ikoko ndiri kuSouth Africa so simba rangu ishoma manje kuti ndozvisvike simba rako ishoma asi iwewe unobva ikoko unoziva sabhuku unoziva nasandunhu yemuchiti handika right now kutovabata paWhatsApp kutoudza kuti ndonyaya iripo ndakutonetsekana namba dzesabhuku vanonga paWhatsApp iyi ndenda kutombokonfirma kune vamwe vanhu vomuraini imomo konfirma tinzwe kana konfirma tinzwe ndakuti vanguda vanayo tikativafonera izvozvo nhamba dzavo sekuti wainini ndakasobvako kare handingazozivi zvangu and kutiwo vanhu vacho ivavo vakavo vanodhuyira kuti vanogara kure nenetwork saka nyangwe izvozviso ndikakupai nhamba dzavo haibati hadzipindi nikisi but shamwari iwe kuti tapulanisha make sure kuti mari yadzoka hayo kwete utomboti mari yadzoka mwana anofanira kutoti atoenda kuchikoro inini ndoda kutoti mutondibatsirawo hamene kuti muchandibatsirawo sei maideas enyu kuti zvechokwadi ndibatsireiwo kuti mwana uyu aende kuchikoro pane mwana iye ndopepa kamunozonzwa kuzi mwana akomigobatsira kuti mwana anoenda kuchikoro seiko iyo vachiramba nemwana wacho hati mwavari kuramba nemwana anzvimbo yakawanikwa school fees uniform yakatengwa mari yakatumirwa kuti ainde uko saka anoenda kuchikoro kwacho sei iye vachiramba naye hatingatumirika kuti mwana aende kuchikoro ari kumba kwava vanhu ivava vatisingasivi hazviiti tichidhiwa mari aiwa zviti izvozvo kana zvinhu zvazvaunge vachida kuti ngabhadharirwa ari pano aenda ndakakuudza ndikati kumba kunogara mwana uyu vanogara kure nechikoro 30 kilometers vachifamba mwana womusikana everyday vavo vana vanotoendesa kumabhodhingi chiudza nyaya ichi sabhuku handitika iwewe sabhuku vatipe go ahead kuti mwana uyu atogwe mwana uyu anogona kukwira ega mani akawana amirirwa kuHarare anogona kukwira ega mubhazi waona akamirirwa kuHarare kuda kuti sabhuku vaudze munhu vanhu ava nemwana uyu varilise mwana uyu muchifunga kuti vane hanya nekuti mwana uyu aende kuchikoro here vari kuda kuti aite nhikikiri aite muhausge wavo nekuti amamai ava ndoona sekuti vakutoda kutoti mwana uyu ka nokuti vavo mwana vakaendesa kubhodhingi ivo vakuda kutoti uyu mwana wavo akaenda kubhodhingi uyu atsiwe uyu akaenda kubhodhingi achiita mushandi achichi tikubahwisa ipapo but sitakuda kuti mwana anotogwa saka vari mubhuku rekwani kuraini rekwani vanhu ava nedane
kunonzi kwabangwe. Kwabangwe. Yeah. Auna munamba yomwe munhu ari muarea menyera respect kuti togona kufonera tiudze nyaya iyi titangire ipapo atibatsire. Alright. Ndikupeiza mai vacho vatinosimbotauра navo munozongoramba muchitaura navo. Iwo mai vane mwana wavo? No. Makatumirwa mari. Saka kunonzi kwanedani kwadendame murayinire kwabavangwe. Sorry. Kunonzi kwanedane murayinire kwabangwe. Kunonzi kwabangwe. Musabhuku wacho anonzi nedane. Okay. Sabhuku nedane. Alright, saka ndipe namba dzamai vavo tione. Ko hakuna kana dzaticha kana anyone kuchikoro? Dzaticha handisa. Ndandikutombofunga kuti zvichida vamwe vakamuendesa pachikoro ipapapa ndimbotsvaga dzaheadmaster then kana achinge angoenda paheadmaster ipapapa kwakutongomutora from there. Handifungi kuti chikoro anomboendeswa ini. I don't think that chikoro mwana atoendeswa nebasa. Handifungi kuti chikoro atoendeswa nebasa. Chiripo chombotafa kuti tume sabhuku atume mapurisa awo kana anotora mwana okwira ongoendeswa pabhazi oga muchikoro harare. Yeah, 0776 ndedzekuZimbabwe handiti. Ndedzahanditi. Ndedza iwo mbuya wakatumirwa mari kusi Susan. Alright, 0776. Yeah. 102. 428. Yeah, ndedzekuZimbabwe. Usekenzi. Ndopanda pane sikuta. NdedzekuZimbabwe idzo. Alright, kwabata toni. But iwo itabata vanhu nekumusha kwetsvaga manamba anachifu ana sabhuku ndowatiri kuda. Alright, ndimuzorori ndichatoma ndichitraya ndichitsvaga. Tsvaga. Alright, iripo. Alright, ndicharamba ndichicommunicate nemi. Alright, iripo. Sharp. Zvakaoma. KuZimbabwe chacho changoe pose pose vemwana. Takutorwa chekuserina nekubhechinafu. Zvakaoma. Mari vakolekta zvavo vakutanga kutaura ngano dzakuturuna gudu. Mina timbobata ivo mai vemara. Vanoidzosa mari iyo. Iyeyo anoidzosa. Asi ndiye anoziva kune vanhu. Ndiwo namba dzalanadzo ndatovaisira message aipindi imbona proof of picture yavo message mwana atsotsi chaiwani hapana chinobuda apa guys, hapana kana chinobuda, hapana. Ende zvakaoma kwakutanga kutsvagana naivo sabhuku kuti tiwane manhamba guys, kuti tiwane manhamba titangire ipapo. Takutanga kutsvagana nasabhuku ende zvobhowa mufunge. Saka mwana yakutotsvagana ndopaya panozoabhuswa sexual abuse nevanhu nevarume vanenge vachigana vanhu vanoramba nemwana vanorambirei. Vanenge vachida kuita newe mandi ati vanenge vachida kuitigwa basa pamba kuZimbabwe uko vakanotigwa kutowana musikana webasa ivo vachienda kwanoenda. Saka mwana iyeyu nherera iyoyo isina kwainotizira kana kwainoenda hachina hama kamwana uyu. Saka zvinenge zvakunetsa angodawo achipasadza achishandisa atora. Handinoona kuti akanzi ngaenda machiona chimwana chada kutadza picha achinzi ngaenda tausike mwana mudiki akadaro 11 years zera yake diri. Ako havana nhamba dzevaticha talent, havana nhamba dzavanadzo, haana nhamba dzaanadzo. Anotofungidzira dai ndichiti kana kuri kuti pamwe aendeswa kuchikoro ikoko patepa pamwe haana kuenda hapana chaanoziva, hakuna chiri kuzikamwa, ndozviri kunetsa.
Alright, we are going to pay number. Ndimpe number. Poor. Kana ukavafonera vakabudaira foni nokuti toda kuziva nenyaya yemwana kana vasiri kuda nemwana ngavachidzosera mari but else now we are involving maauthorities anouya ipapo takuinvolva masoja nemapurisa zviuya ipapo zvivarove vadzose mari ndokuti zvivahwe language ikai uyafona takufona one direct call ikai afone kuti ati akufona direct tikaitinzo ko ati akataura naticha kwaakabva kuchikoro kwaakabva ati mwana yanga kwa kuenda form 1 erasikana kuchikoro kwaakabva mira tipiwe namba dzatichaivawo but kuchikoro kwaakabva kauku mira tifone futi tiri masoja ekuzimbabwe achashikisi kudhara waiti ukanzi kuti muka masoja gaizi waifana kuzviwetera ukanzi masoja ari kuya pano waifana kuweta zvino mazano emazuva masoja acho masaladhi saka zvakafanana kwedu zvekuru chokwenda kuzviziva here kedzichina here hello iwe pana tisha kwaidza mwana wangu achitokataura navo vekubonda vaya tipe ndikikiri nhamba dzavo vagona kutibatsira vawaiti wakataura navo kubonda uku ticha hama yavo yandaitaura navo nenyaya yekuti muri kuzviitirei kuti mwana anonzi ndanga ndichitaura navo ndichiti muri kuzviitirei kuti mwana muroora wenyu oramba nemari iye mwana akatumirwa mari nevanhu vari kuda kumudzidzisa vakati hatisi kuziva kuti mwana ari kuda kuendeswa kupi ndikati saka muri kuti mwana ari kuda kunouraiwa here ndimandi hama yavo ndanga ndichitaura navo ihama yacho tipe nhamba tipe nhamba alright kudhara gaidzi waiti ukaudzawo kuti soja riri kuuyapo waifana kuzviwetera kusati rasvika hanimaona zvino yaiko zvino anotouya ari musaladhi mai mwana akatopima musoro soja saka zvangofanana kudhara gaidzi muziva iwewe unodziziva madhezert makakura kwediwe soja black boot riyariya black boot raiti rikasvika panzvimbo kudai rinosiya raita order raitita kunge ndo law enforcement rasvika panzvimbo black boot madheza ekuchapa kweshuga neufa pagaizi kwaidzoka dzinasi kuri kuya ufu kana chirwa kwatm ko gaizi vanhu tichitsikirana paya vaiti vakangobudikira zvimusoro zvavo nepakona apo kudai vasina futi vakabata mabutton stick chete taifanira kuti tanga kuita ka single file kudai taifanira kuita single file kudai takamira kudai regaiti point up hands number not available tried 4 times hands number not available tried 4 times maybe network hanzi namba iri kuramba uye akachifana direct kuna mai vayo uyu ngachitipa namba dzatichationi achitipa namba dzatichationi hanzi even now soja riri kurova kuziva musoja even guys musati masoja akudhara kakashata anoziva kuti masoja akudhara kakashata pamesa ongosina nemushodha akanaka guys vanenge vaitoti pavanoenda kumainterview yekutogwa paipa yakuti zapinde chisoja vaitoscreena kudhara wakusingatogwa musoja ari handsome wanga usingamuwana ari handsome kwaitogwa vane fesi dzaidza dzinotongovhundutsa vana kudhara ndo masoja aitogwa ewayo ekuti waiti ukamuona kudai akapfeka red bareta kudai so kana kungomuona achibva uko chetokwa waingochinja rodhi wega kudai kungochinja rodhi wega kudai so usina vekuzimbabwe vaiti order nefutika vanoita order nebutton stick munoita order button stick chete munoita order vakasara nekuzimbabwe vanoba nefuti nekusouth africa vanoba nefuti
Pazimba zvinhu zvaimbaudzokera ipapo so zvinhu zvakawanda zvakachinja kuZimbabwe uko. Ndaisira ticha wacho meseji rikaitioni yangoti kakawani ticha ivavo yangoti kakawani time here pachowa munhu paya mapurisa aitotorerwa basa nemasoja. Masoja ndiwo aioperata muZimbabwe zvaitosikanwa. Mapurisa anga ari kungobata mbavha uko achinoisa kumasosi. Soja raishanda paZimbabwe. Soja raishanda zvaisikamwa kuti soja rinoshanda. Iko zvino aminoti vakaitepi kwave netumasaladi tumahandsome soldiers turiko tumasaladi unotonyatsokuona kuti zvinhu zvacho so zvatosiyana zvatochinja. Unoona zvatochinja. But anyway, gaitimirira manhamba ese haasi kupinda, hapana chiri kupinda guys. Manhamba ari kunzi asi kupinda. Tonge pamwe kudai network. Hatisi kuziva sene mepi nemwana hatina kuudzwa. Tisangodzwa kunzi vanobva kunonzi kwabangwe kusabhuku ndine dani. Zvemwana hatina kudziwa kuti vanonzi aditika. Right. Saka right. Gaitimboti mirandi drop titotaura rimwe nyaya. Mirandi drop. Tingasanganisa mirandi drop tikudzoka nemwe life. Saida.